Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka ndichivimba zvekare kuti munoramba muchingofamba nesu pazvidzidzo zverapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe hareruya rangarirai gore rino igore eh, rine zvinhu zvatichaona zvichaonekwa vanzi shoko ramwari richaonekwa richishanda mukati meupenyu hwedu vanakomana vamwari vachaonekwa zvekare kwanzi ishe jesu vangangoonekwawo mugore rino aleluya kureva kuti e, igore ratinofanira kugara takagadzirira igore ratinofanira kugara tichitutira shoko mukati meupenyu hwedu igore ratinofanira kutsvaka kuti mweya yedu ikure Chinokudza mweya harisi sadza, haisi nyama yatinodya, hausi murivo. Chinokudza mweya yedu ishoko raMwari. Shoko raMwari ndo zvekudya zvemweya yedu. Hareruya! Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris zvakanyanya nokuda kwekutipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichinamata tiri pamwe chete, tichikurudzirana, tichisimbisana. Ndinovatenda zvekare nokuda kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera. Iroro rinobva raita kuti tiwane mharidzo inobva mushoko raMwari yezuva rimwe nerimwe. Saka zuva rimwe nerimwe Tine shoko raMwari rakatinanga ratinenge tiri kupiwa ratinowana. Haleluya. E, kunyange nevaya vanoparidza e, hauchafaniri kuzvinetsa uchikonya musoro uchitsvaka kuti nhasi ndoparidza chinyi. Mharidzo yokuparidza zuva rimwe nerimwe tinayo. Saka hauchafaniri kuzvinetsa kuti nhasi ndoparidza chii zvandanzi nditaure. Unongovhura Rhapsody rako wototangira ipapo. Hareruya. Asi regai tipinde muchidzidzo chedu chezuva ranhasi chatinotora zvekare mubhuku reRhapsody iroro. Kwanzi uchagara uchingokunda. Hareruya. Mashoko ano Simbisa mashoko anokurudzira, mashoko akanaka chose. E, kuziva kuti ndichagara ndichingokunda. Handimiriri kutanga ndarwa ndozoona kuti ndichakunda here kana kuti handikundi. Aiwa, ndisati ndatotanga ndinenge ndakutoziva kuti ndiri kutokunda. Mapisarema emakumi matatu nena ndima yegumi nepfumbamwe kwanzi akarurama angava nematambudziko mazhinji asi Jehovha anomurwira paari ose. Haleluya. Mona ndima iyi inonzwisiswa nevanhu nenzira dzakangosiyana siyana. Ndo zvakakosha uye zvakanakira kunge uchidzidziswa shoko raMwari sezvatiri kuita ipo panapa nokuti zvichibva nokuti iwewo wakadzidziswa chii mushoko raMwari wakaridzidziswa nenzira ipi wakaridzidziswa nani maonero ako ano anobva pakuti wakadzidziswa chii uye wakadzidziswa nani shoko ramwari mumwe munhu achiverenga ndima iyoyi zvaanotanga kuona ndezvokuti munhu akarurama ana matambudziko akawanda. Vazhinji ndo manzwisisiro avanoita ndima iyoyi. Vano vanongomira pakuti ah munhu akarurama una matambudziko akawanda. E, ndosaka ndiri kutambura kudai. Inyaya yekuti munhu wakarurama ane matambudziko akawanda. Saka chaanongoona mundima yakaita seiyi ndechokuti matambudziko omunhu akarurama anofanira kuwanda. Munhu akarurama haafaniri kuwana zororo. Ndozvaanenge achitonzwisisa. Munhu akarurama haafaniri kuwana zororo. Munhu akarurama anofanira kugara achingochemedzwa. Asi handizvo zviri kutaurwa mundima iyi. Kwanzi akarurama angava namatambudziko mazhinji, asi Jehovha anomurwira paari ose. Angava nematambudziko mazhinji, kureva kuti anogona kusava nemazhinji asi chinhu chakanyanya kukosha chiri mundima iyi ndechokuti hazvina basa kuti matambudziko iyoyo awanda zvakadini jehovha anomurwira kubva paari ose hareruya ndo ndo shoko ndo ndo nyaya yatiri kuudzwa apa kuti hazvina basa kuti munhu wakarurama angaita matambudziko akawanda zvakadii jehovha vanomununura kubva paari ose Nyaya huru iri mundima iyi ndeyekuti munhu akarurama haana chingamuorora, haana chinomukurira, haana chinomuwisira pasi. Ndozvinhu zvatiri kuona mundima iyi. Haleluya. Mfudzi Kristu anotsanangura kwai tinombosangana nemiedzo muupenyu. Tinosangana nezvakaoma. Dzimwe nguva Tinotambudzwa. Dzimwe nguva zvinhu zvinonetsa. Dzimwe nguva njodzi dzinokaruka dzatiwira. Asi tinokunda zvinhu izvi zvose. Hareruya! Tinokunda zvinhu izvi zvose. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna vaRoma yesere ndima yemakumi 37 inoti, Asi kwete Takatokurira zvinhu zvose izvi. Haleluya. Zvose hazvo. Wakakunda nhamo dzacho dzisati dzauya. Saka usavhunduka. Rarama semunhu anovimba naMwari. Ita semunhu akakunda. Mwari ndo vari kukuudza kuti wakakunda. Chiita somunhu anowirirana namashoko iwayo. Ita semunhu anovimba kuti zvinotaurwa naMwari ndozvechokwadi. Zvavari kutaura vachiti wakakunda ndozvechokwadi. Kwa Ishe Jesu vane mashoko avakambotaura tinoaverenga muna Johani yegumi netanhatu ndima yemakumi 33 vakati, Panyika muchatambudzwa, asi musatya henyu, nokuti ini ndakakunda nyika. Haleluya! Ishe Jesu vakakunda nyika ino. Iwe wakanga uri mavari pavakaikunda kudai. Kureva kuti iwe wakakunda nyika ino. Wakakunda njodzi dziri mairi. Wakatokunda muvengi wacho. Saka zvinhu zvingauya hazvo nhasi. Zvinhu izvi zvingatsvaka kukukanganisa, asi iwe wakazvikunda kare. Zvichapfuura hazvo. Hareruya. Hauna chikonzero chokuchema. Hauna chikonzero chokunetseka nokushungurudzwa nezvinhu. Igaroziva kuti iwe unobuda chete. Chero ukapinda nepakamanikidzika zvakadii, igaroziva kuti iwe unokunda chete. Chero, chero, chero zvirwere zvikada kuuya pauri, hazvigoni kukuwisira pasi. Rarama semunhu anonzwisisa chokwadi ichocho. Rarama semunhu anoziva izvozvo kuti ini ndinobuda, ini ndinokunda. Gara, ita semunhu anonzwisisa izvozvo. Ndokuvimba naMwari mukurarama kwako. Kwai Ishe Jesu vane mashoko avakambotaura apa vakanga vari kusungwa. Tinoverenga, tinoverenga mashoko acho muna Ruka yemakumi 22 ndima yemakumi 53. Vakati, Ino ndiyo nguva yenyu uye simba, re, e, simba rerima ndiro riri kushanda pano. Nguva yacho yakatopfuura. Yakanga isina kureba. Mwanakomana waMwari akazobuda munguva iyi. Ndiye ava kutonga iko zvino. Achatonga nekusingaperi. Achitikundisa zvinhu zvose zvatinosangana nazvo. Izvi ndizvo zvatinoziviswa mutsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko chechipiri ndima yegumi nena inoti, Asi Mwari ngavatendwe ivo vanogara vachitikundisa. Hareruya! Saka munoona ndima dzose idzi dzinongopupurirana dzichingotaura kuti tinokunda. Unoda kuti zvitaurwe kangani? Hareruya! Kuti ugochizozvibvuma. NdiMwari vari kutaura, ndiMwari vakazvitaura. Kwai nguva yerima, Jesu vakatotaura kuti ino ndiyo nguva yerima. Vanga vasingarevi kuti inguva yerima kubva panguva iyoyo kusvikira nokusingaperi. Aiwa, zvaingova zvenguva iyoyo. Asi vakazodzoka mushure mokunge vamuka kuvakafa vakati, farai henyu, Masimba ose apiwa kwandiri. Ndini ndakutonga kudenga, ndini ndakutonga panyika pano, ndini ndakutonga mugomba remoto, ndini ndakutonga kwese kwese. Zvino isu tiri vanhu vakakuzikanwa nezita raJesu. Saka kureva kuti tisu taakutonga kwose kwose. Hapana chinhu chinogona kutikurira, hapana chinhu chinofanira kutikurira. Hareruya. Kwanzi zvinhu zvingaoma hazvo, asi iwe usazvibvunza uchiti, asi ndine zvandakakanganisa kani? Sei ndiri kutambudzwa kudai? Hareruya. Saka kwai nyange ukanzwa matambudziko achikumomotera, zvinhu zvichiita sokuti zvakushatira, usaona sekuti e, kuda pane chawakanganisa kana kuti chinyi. Aa, hatitangiri ipapo. Hareruya, hatitangiri ipapo. Kuda mumwe ukati eh, hongu, kana pane chandakanganisa, hongu, ngatimboti wakanganisa, pane chawakanganisa, asi izvozvo hazvishanduri rudzi rwako. Wakakunda nechekare, hazvishanduri zvakataurwa naMwari. Hareruya. Zvakafanana nemwana ari mumba, wakazvarwa mumba imomo, mwana wemba imomo kuda rinotori dangwe e, ari papapo chinhu chinhu chisingagoni kushandurwa ndechekuti mwana wemumba imomo izvozvo hazvigoni kushandurwa izvozvo saka haafaniri kusvika paku kuda zvinhu zvomushatira kana kuti oita mhosva kana kuti oita chii kana kuti oita chii otanga kuzvibvunza kuti ndichiri mwana wepano here aa izvozvozvo zvakapedzwa kare izvozvozvo hativhunzi nyangwe nyangwe akaita aka, aka musikanzwa kana kuti akaita chii akafanira kurohwa nokurangwa chaizvo chaizvo chaasingafaniri kuzvibvunza ndechekuti ndichiri mwana wepano pamba here ndichiri mwana wavabereki ava here akatanga kuzvibvunza mubvunzo iwoyo chinonetsa chekuti kana akatanga kuzvibvunza mubvunzo iwoyo wokutanga kuzvibvunza kuti ndichiri mwana wavabereki ava here kana kuti ndichiri mwana wapano here akatanga kuzvibvunza saizvozvo anopedzisira atiza pamba ipapo anopedzisira abuda pamba ipapo nokuti mukuzvibvunza kudaro anogona kuzozvidavira achiti a ah, ndofunga handichisiri mwana wapano Satani ndozvanenge akatomirira kuti amupe davidzo yakaita saiyoyo oti haa ndofunga handichisiri mwana wapano moona abuda waenda maakuchimuteera ko chii haa ndakaona sokuti e, inini handisi kukuteererai saka ndofunga haa handisi mwana wenyu chaiye chaiye aiwa handizvo regai tiranga tirege tikurange asi hazvirevi kuti hausi mwana wedu saka ndo zvimwe chete izvi izvi zvinhu zvingada kunetsa zvingada kudii usasvika pakuda kuzvibvunza mibvunzo yokuti e, ndichiri mwana wamwari here ndichiri mukundi here aiwa izvozvo zvitoripo zvagara zvitoripo wakatokunda kare hareruya Kwai muupenyu mune zvinhu zvinotsvaka kutikanganisa, asi iwe wakazvikurira kare, saka haufaniri kunetseka nazvo. Iwe wava muna Muponesi. Zvinhu izvi hazvigoni kukubvisa pana Mwari. Hazvifaniri kushandura zvauri. Tsamba yechipiri kuna Timoti chitsauko chetatu ndima yegumi nembiri inoti, Uye vanhu vaya vose vachararama upenyu hwevamwari vari muna Muponesi Jesu vachatambudzwavo. Hareruya! Saka tinotoudzwa kunzi matambudziko aya anogona kuuya, asi sezvataverenga mundima yatavhura nayo, Jehovha vanotikundisa nokutinunura kubva maya mairi yose. James yekutanga ndima yechipiri inotizivisa zvatinofanira kuita. Inoti, hama dzangu, pamunenge muri kusangana nemiedzo yakasiyana-siyana, farai. Haleluya! Fara. Kwai pauri kutosangana nemiedzo yakasiyana siyana, fara. Miedzo chii? Miedzo zvinhu zvinotsvaka kuti usa usa ufunge kuti shoko raMwari harisi kureva chokwadi. Miedzo zvinhu zvinotsvaka kuti ufunge kuti Mwari havasi kureva chokwadi. Kureva kuti marwadzo kana kuti urwere miedzo. Kutambura kwose kwose kwaungasangana nako, kuda kupererwa nemari, kushaiwa zvokudya pane dzimwe nguva e, nekunge zvinhu zvako zvichiita sokuti hazvisi kunyatsofamba zvakanaka, zvose izvozvo miedzo, miedzo iyoyoyo iri kutsvaka kuti upedzisire wati haa, ndofunga shoko raMwari harisi kushanda. Zviri kuedza kuda kukubvisa pana Mwari, kuda kukubvisa pashoko raMwari. Zvikanzi pamunosangana nezvinhu zvese izvozvo, farai. Musademba muchiti nhai Mwari mandisiyireiko, nhai Mwari e, vamwe vari kufara ini ndiri ngotambura ndiri pano. Handiwo mataurire aunoita iwayo. Kwai paunosangana nezvinhu zvakadaro, fara. Sei uchifanira kufara? Nokuti hapana muedzo ungakukurira. Hapana dambudziko ringakukurira. Wakazvarwa kechipiri. Apa ndipo pawakazvarwa wava mukundi. Isaya yemakumi mana nenhatu ndima yechipiri inoti, Paunopfuura nomumvura zhinji, ini ndichava newe, uye paunopinda nomunzizi, hadzizokukuriri. Paunofamba nomumoto, haungazotsvi, murazvo haungazokupisi. Hongu, unogona kusvika panguva yaunopinda nemumvura macho kana kuti nemumoto. Usatya hako, kwanzi zvese izvo hazvikupisi. Asi kana ukatya kuti ungatsva, ndopaunotsva ipapo. Moona zvakaita Peter. Peter wakaona Jesu achifamba pamusoro pemvura, akabva akumbira akati, ndidanewo ndiuye ndifambewo pamusoro pemvura. Jesu akati, buda hako muigwa ufambe pamusoro pemvura. Ndokubva otanga kufamba pamusoro pemvura. Asi achifamba kudaro, Bhaibheri rinoti kwanzi wakatanga kuona mafungu emvura, ndokutanga kuona dutu remvura richiuya, akabva avhunduka, ndopaakatanga kunyura. Asati avhunduka, asati atarira mafungu emvura, waitongozvifambirwawo pamusoro pemvura zvakanakanaka. Wakatanga kunyura. Kwai Jesu ndokubva vomumanyira vakamubata vakati, sei wavhunduka? Wa wadii kuramba uchingovimba neshoko randandakupa, nevimbiso yandandakupa? Kureva kuti paunovhunduka ipapo kuti maiwee ndaku nhasi ndichatsva, handisi ndichatsva here, handisi kuzonyura here, ndo paunotonyura ipapo. Wobva wafunga kuti a handichazvidzokorori. Unonyura, unotsva, imhaka yekuti hauna kupinda uchivimba naMwari. Saka zvinhu zvingaitika hazvo zvose zvinenge zviri kutokubatsira. Mukuru wacho ndiye ari mauri, akakura kudarika ari munyika. Izvi ndizvo zvatinoziviswa mutsamba yaJohani yekutanga chitsauko chechina ndima yechina. Nzwisisa kuti unokunda chete. Hazvina basa kuti chii chawasangana nacho. Haleluya. Kwanzi uchagara uchingokunda. Chingo, iwe chingoziva upenyu hukukunda. Chirega kuziva zvimwe zvese izvi. Zvizive kuti unokunda chete. Chimuka uchinzwa kuti ah, zvinhu hazvina kumira zvakanaka, munomba hamuna usavi, ziva kuti uri kubuda chete. Chavirirwa wadya. Haleluya. Haleluya. Kuda unonzwa e, pa munyama mako muchirwadza, aiwa usazvinetsa, unokunda chete. Haleluya. Da kuti titevedzere munamato uyu. Taurai munamato uyu mashure mangu. Itii, Baba vandinoda, Ndinokutendai. Makandipa shoko renyu. Shoko iri rinondisimbisa, rinondichengetedza. Zvinhu zvingaitika hazvo, asi ini ndinomira ndakasimba ndichivimba naMwari, ndichiziva kuti makandiita mukundi. Shoko renyu ndiro randinovimba naro. Shoko iri harikundikani. Imi munondifarira uye simba raMweya Mutsvene riri kushanda mandiri. Ndinofara nguva dzose ndiri muna Muponesi, saka ndinoziva kuti ndinokunda nguva dzose. Muzita raJesu, amen. Dai tingonamata tichitenda Mwari, ndichikunyengetererai zvekare. O malistrama gira boshta vale prostrama godia basha tiga bonde grante malistraka brodea mazote mashilia grate bronca dilapria sacre megonda lebrota gaze dromia shakre belobra kasedoma kazita bronga dilapria katre mejoda o masapatakamaya kilamora grash dabazote maliprando gazita grande male proka dilastri mejonta biate ganstre listrakia bragonde. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopakudzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kweshoko renyu. Shoko renyu rinotisimbisa, rinotigwinyisa, iroro rinotitaridza kuti takatokunda nechekare, rinotitaridza kuti hapana chatinofanira kunge tichitya kana kuvhunduka pano panyika, rinotitaridza kuti zvinhu zvese zvatingasangana nazvo takazvikurira nechekare. Tinorarama sevanhu vanonzwisisa izvozvo. Tinoziva zvokungokunda chete, tinoziva zvokungobudirira chete, tinongoziva zvokungofambira mberi zvakanaka chete. Baba, tinokutendai. Ndinyengeterera mumwe nomumwe wandonamata naye, wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake, maropafadzo pamusoro pemhuri yake, maropafadzo pamusoro pezvese zveupenyu hwake. Satani, hauna simba, hauchina chako mavari, havana chavo mauri. Ndokudzingira kure kubva pavari. Ndorayira, ndinomira saJesu iko zvino ndichirayira zvirwere zvose kuti zvibve pavari. Ndorayira kuti vaporeswe vave vatano. Ndodzingira kure mweya yese yezvirwere, mweya yese inotsvaka kuvashungurudza nokuvashayisa mufaro norugare, ndinoidzingira kure. Chitaura kuti wakakundwa kare. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Hareruya, amen. Hareruya, zvakanaka. Ndoda kurangaridzai zvekare kuti kubva musi wa 13 kusvika musi wa 15 womwedzi uno watatanga, tichange tiine vhuseri rekuporesa namufudzi Chris. Tichakuzivisai kuti munogona kutibata sei pavhuseri reiroro. Tisati tapedza, toda kuti timbowana nguva yekutenda Mwari nokurumbidza Mwari tichivaimbira. Mushure mazvo, kana wanga usati wagamuchira Jesu, tinoda kuzonamata pamwe chete newe kugamuchira Jesu. Mwari Rwakanakisa rugare rwangu, rugare rwangu, yeah. Rugare rwangu. Munondizorodza. Munondizorodza. Muri zvose zvangu. Muri zvose zvangu. Oh, handina nhamo. Handina nhamo. Handina nhamo. Muri rwiyo rwangu. Muri rwiyo rwangu. Ndinongoimbiremi. Ndinongoimbiremi. Ndinoraramiremi. Ndinoraramiremi. Vimbiso munoita munoshamisa makandiitira nyasha ukuru hwenyu ndauona Vimbiso munoita munoshamisa Ishe makanaka munondiitira madana Vimbiso munoita munoshamisa makandiitira nyasha ukuru hwenyu ndauona Vimbiso munoita munoshamisa Ishe makanaka munondiitira madana Vimbiso munoita munoshamisa makandiitira nyasha ukuru hwenyu ndauona Vimbiso munoita munoshamisa. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com muchida kupa mipiro yenyu neecocash rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neecocash ipapo kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa kingspay kupa mipiro yenyu Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.